Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwe vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naPastor Caston Betera veku-Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda. Tisati tatanga pastor. Yes, mufundisi. Vateereri, zvidzidzo zvatiri kuita zvebhuku razvakazarurwa, imwe nzira iri nyore inogona kuita kuti zvibatike zviri nyore kana kunyatsowana depth kunzwisisa nyaya idzi zvizere, nekuti generally bhuku razvakazarurwa rinotaura nhoroondo yechinamato kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvikira paachadzoka. Saka pane bhuku pastor rinobatsira zvimwe zvezvidzidzo zvatiri kuita kuti zvikujekerei, rinonzi The Great Controversy. Bhuku rinonzi The Great Controversy rinoita sekomendari, roita senhoroondo inotsanangura into detail exactly zvakaitika kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvikira paachadzoka. Bhuku iri rinowanikwa zvakare mururimi rweshona, rine musoro wokuti hondo huru, The Great Controversy. Rinogona kuwanikwa rakapakejwa kana kuti rine makavha akasiyana, but mukangoruwana rakanzi The Great Controversy, hondo huru, tsvagai bhuku iroro. Vangaruwane kupi pastor? Mukaenda kuma bookshops Seventh Day Adventist, ma-Adventist book center, kana mugere padyo nawo munoriwana. Kana kuti mukabvunza vanopinda chechi ye-Seventh Day Adventist kwamunogara kuti bhuku iri The Great Controversy kana kuti hondo huru ndingariwane sei, vanokubatsirai kuti munoriwana sei. Toda kutenda The Great Controversy, hondo huru. Pastor, ngatipindei muchidzidzo chanhasi. Tinoda kutenda. Hurukuro yatinayo nhasi musoro wenyaya unoti Jezebel part 2. Jezebel part 2. Mufundisi vachabva vatanga nekutiverengera pana zvakazarurwa chapter 2 verse 20 to 23. Zvakazarurwa chapter 2 verse 20 to 23. Zvakazarurwa 2 verse ya 20. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti unotendera uya mukadzi Jezabheri, unozvidza muprofitakadzi, uye unodzidzisa nokutsautsa varanda vangu kuti vaite upombwe nokudya zvakabayirwa zvifananidzo. Ndakamupa nguva kuti atendeuke, akaramba kutendeuka pakufeva kwake. Tarira, ndoda kumukandira panhovo navanoita upombwe naye panhamo huru, kana vasingatendeuki pamabasa ake. Navana vake ndichavavuraya norufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsvo nemwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Ndipo pari kutaurwa zvaJezebel mubhuku razvakazarurwa. Patiri kudzidza tsamba kukereke nomwe, takatanga nekereke yeEfeso, pakaita kereke yekusmina, pakaita kereke yePegamo. Aya mashoko ari kutaurwa pakereke yeTiatira.
kumberi kune mamwe mashoko achataurwa pamusoro pekereke yesadhisi nekereke yefiradhelfia neerodhokia. Makereke aya ari manomwe, pastor, takambozvitaura. Zvinomiririra chii muchiprofita? Sekunzwa kwatakaita kuti kereke nomwe kana kuti zvisimbiso zvinomwe kana kuti hwamanda nomwe inguva yakakamurwa kuiswa muzvikamu zvinomwe. Nguva yekubva pakaenda Jesu kudenga shure kwekumuka kwake kuvafi kusvikira panguva yaachadzoka kechipiri pasecond coming. Period yese iyoyo nekureba kwayo yakadimburwa kuiswa muzvikamu zvinomwe zvenguva kunyange dzakasiyana siyana kureba kwadzo. Yes. Saka chikamu chechina, kereke yeThiatira, ndopataurwa zvaJezebel. Mupart 1 yaJezebel part 1 chii chatakadzidza about Jezebel? Takadzidza pamusoro paJezebel chaiye kuti 1 anga ari mwana wamambo. Kumusha kwavo ndokuskororwa namambo Ahabu kwaIsraeri. Right. Iye kwaaiberekwa vanga vasiri vaIsraeri. Vaitove nemanamatiro avo netsika dzavo, vainamata zvifananidzo. Pamusoro pekunamata zvifananidzo takanzwa zvakare kuti Jezebel anga ari muroyi iri pfambi apa achikondorora mambo. Yes. Ndo samari yatakawana pana Jezebel ari literal akararama muOld Testament. But kuna zvakazarwa chiprofita chiri kubva chadzosa futi kuti handifare nemukadzi uya Jezebel anozviita muprofitakadzi odzidzisa vanhu kuita upombwe nekudya zvakabayirwa zvifananidzo. Zvikanzi ndakamupa nguva yekutendeuka asi akaramba. Zvikanzi saka ndichamuisa panhoo yeurwere nevanodanana navo ndichavaisa pamatambudziko. Ndo nyaya iri kutaurwa panapa. Saka toda kungoteedza zvinhu zvataurwa izvi. Jezebel chaeta akumuziva. Ichi chachiprofita tonzwa kuti zvinorei. Chekutanga kwanzi handifare neuya mukadzi Jezebel. Saka toda kutotangira pakuti mukadzi, woman, zvinorevei muchiprofita. Because haangambova Jezebel uya angafa. Saka totanga nepekuti woman, toona kuti zvinorevei bhaibheri parinoti mukadzi muchiprofita rinenge richirevei. Pana Ephesians chapter 5 verse 23 to 27 mufundisi vachativerengera. VaEfeso 5 kubva pavhesi ya23. Nokuti murume musoro womukadzi, saKristowo musoro wekereke, iye amene ndiye muponesi womuviri. Asi kereke sezvairi pasi paKristu, vakadzi ngavadaro pazvinhu zvose kuvarume vavo. Imi varume, idai vakadzi venyu, Kristu sezvaakadawo kereke, akazvipa nokuda kwayo, kuti aite tsvene, achiinatsa nokushambidza kwemvura pashoko. Seukama huri pakati pemudzimai nemurume wake, hanzi ndo zviri ukama pakati pechechi naKristu. Kurarama kunoita mudzimai kuburikidza nekuchengetwa nemurume wake ndo mararamiro anoita chechi ichitungamirirwa naKristu. Kureva kuti mukadzi ari kunofananidzirwa nechechi. Kana taamuchiprofita mukadzi anomirira chechi. Zviri kujeka ka? Inzwai Pauro achitsanangura futi nemamwe mashoko iwayo ainyorera vatendi vekuKorinde, vatendi, achitsanangura kuti zvaari kuita tichizvifananidza nemarriage zvakamira sei. Pana vaKorinde wechipiri chapter 11 verse ya 2. 2 vaKorinde 11 verse 2. Nokuti ndine godo pamusoro penyu negodo raMwari, nokuti ndakakuwanisai nomurume mumwe, kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Ari kuti chechi paaivaparidzira zvekunaka kwaKristu kuti gashirai Kristu muponeswe, ikoka kuti vanhu vaende kuna Jesu, ari kutoti ndaiita unge zvinonzi ndiri kupereka mukadzi kumurume wake, kufananidzira kuti chechi ndiye mukadzi, murume ari Kristu. Murume ari Kristu. Saka muchiprofita pakanzi woman
paseji iyoyo chiri chiprofita sepaseji yataverenga una zvakazarwa chiprofita nendaa yei nekuti Jezebhel chaiye angafa. Tiri kutaura zveperiod Jesu aenda kudenga. Saka paseji iyoyo chiprofita. Saka pairi kuti mukadzi uya Jezebhel, pari kutonzi mukadzi uya, that woman Jezebhel, pari kutoreva kuti nyaya iyi iri kutaura zvechechi. Asi Jezebhel Ari kutonzi Jezebhel ichechi. Saka ngatione kuti pavakadzi kune mhando ngani dzemadzimai takatarira panyaya yemachechi. Okay. Amen, ndabvunza zvakanaka. Kuti nekuti chajeka iye zvino ndechoti kana tiri muchiprofita zvikanzi mukadzi kuri kurehwa chechi. Yes. Asi toda kuenda pamberi tinonzwa kuti kana zvichinzi mukadzi pese panonzi mukadzi vakangofanana here vakadzi vacho? Handiti kana vakasiyana zvinonongedzera chii? Right. Saka toda kushandisa mienzaniso iri mubhuku razvakazarurwa. Bhuku razvakazarurwa rinobva ratsanangura vakadzi vairi. Wekutanga wacho anotaurwa pana zvakazarurwa 12 verse 1. Zvakazarurwa 12 verse 1. Zvino kudenga kwakaonekwa chiratidzo chikuru ichi: mukadzi wakanga akapfeka zuva, mwedzi uri pasi petsoka dzake, napamusoro wake korona ine nyeredzi dzine 12. Pari kutsanangurwa mukadzi akachena apa pasi. Ndiye mumwe mukadzi anotaurwa una zvakazarurwa. Right. Hande tinonzwa mumwe mukadzi anotaurwa pana zvakazarurwa 17. Toverenga verse 3 to 5. Okay. Zvakazarurwa 17 verse ya 3. Ipapo wakandiisa kurenje mumweya, ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku chizere namazita okumhura Mwari, chiine misoro 9 nenyanga 10. Mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera, nomuruoko rwake makanga mune mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina yeupombwe hwake. Pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri: Bhabhironi, guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Ndiye mumwe mukadzi zvakare anotaurwa mubhuku razvakazarurwa. Wekutanga tamuona akachena, ndobva taona uyu ari kunzi imhombwe. Saka muchaona kuti pavakadzi vairava anoita kunge ari kutodzana naJezebhel ndoupi? NaJezebhel uya chaiye chaiye uyo wekuchapter 17 kanzi yanga iri mhombwe, akatasva chikara, akapfeka zvitsvuku. Right. Saka kana mukadzi achimirira chechi, mukadzi akachena anomirira chii? Mukadzi akachena anomirira chechi iri kufamba mumakwara akarurama. Ko uyo mukadzi ari kufananidzwa, ari kuratidza kuti anzi imhombwe saJezebhel chaiye chaiye, anenge akumirira chii? Tingati chinamati chinopesana naMwari kauina Kristo murume wenyu. Matogona, ndikuona muri kuzeza kutaura pati. Mufundisi ari kutogona kuti pari kunzi nazvakazarurwa 2 asi handifare nechinhu ichi kuti unotendera uya mukadzi Jezebhel. Zvatatoona sofa ndezvekuti paperiodi iyoyo yatichadzidza madates acho pari kutaurwa zvechechi. But chechi kana ichifananzwa naJezebhel aive mhombwe, ichechi iri kunamata zvisingafadze Mwari. Mukadzi akachena inenge iri chechi inonamata zvinofadza Mwari. Mukadzi Jezebhel ari kufananidzwa nemhombwe, ichechi inonamata zvinosotesa Mwari. Maamuchitogona pasi chingotsimbidzirai kuti mukadzi anomirira chii kuateereri. Zviri kubuda vateereri muruku redu ndezvekuti kana tiri muchiprofita pakanzi mukadzi pari kurehwa chechi. Right. Nekuti pakati pechechi naMwari panofananidzira murume nemudzimai wake. Yes. Pakaita mukadzi anenge achinzi nzenza, ane ufeve, anofamba zvakashata, inenge iri chechi asi isingateerere Mwari, kunyangwe iyi vanhu vachiti tiri kunamata Mwari. Thank you. But pabva panzi Jezebhel kana kuti chechi inozviidza muprofitakadzi. Ndopatauda kuona kuti muprofitakadzi chii chiri kurehwa pamusoro pechechi yakadaro. Hande pana Exodus 7 verse 1 to 2. Exodus 7 verse 1. Jehovha akati kuna Mozisi: tarira, ndakuita saMwari kuna Farao,
Aroni mukoma wako uchava muprofita wako. Taura zvose zvandinokurayira. Aroni mukoma wako uchataura naFarao kuti atendere vana vaIsraeri vabude munyika yake. Panzi kudi apa pastor? Apa pari kunzi ndiMozisi ari kutumwa kuenda kuna Farao. Yes. Pekutanga anomboti handigone kunyatsotaura. Yes. Zvonzi right, marongero ataita ndeyekuti uchaenda chero usingagone kunyatsotaura. Asi kana masvika pamberi paFarao, iwe uchanomira panzvimbo yaMwari. Okay. Asi kuti shoko randakutuma naro iri risvike kuna Farao, Aroni achauya pakati pako naFarao, achiita kunge muprofita kuna Farao. Saka kuprofita kudi nezvamatsanangura izvi. Shoko riri kubva kuna Mwari. Yes. Ropfuura nepamuprofita. Ndiye worisvitsa kuvanhu. Right. Saka muprofita munhu anotaura zvabva kuna Mwari achizvitaura kuvanhu. Thank you. A prophet ndo zvinotorevawo vara racho tikaritora kulanguage kwarinobva rinongoreva kuti spokesperson waMwari. Saka pari kunzi uya mukadzi Jezebel anozviita muprofitakadzi ichechi asi isingafambe zvinofadza Mwari, asi ichiklema kuti ndiyo ine kodzero yekutaura on behalf of God. Verengai munzwe pana Daniel 7 verse 8 ne25. Chimiro chimwe chete ichocho chechechi chichitaurwa chichiratidzwa kuna Daniel. Daniel 7 verse 8 neverse 25. Ndikacherechedza nyanga ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku. Dzimwe nyanga 3 pane dzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi parwo. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pana meso omunhu nomuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Verse 25. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Tikabatanidza chidzidzo chatiri kuita nezvidzidzo zvatakaita kumashure zvaDaniel, chairatidzwa Daniel apa inhoroondo yeThe Christian Church mumadark ages. Muromo waitaura zvekumhura Mwari, tikaona nyaya dzeblasphemy. But tikabatanidza nepari kunzi Jezebel anozviita muprofitakadzi, pari kunobuda kuti ichechi iri kutaura sekunge ndo yakamiririra zvinodiwa naMwari, asi mukutaura ikoko ichisvotesa Mwari. Summarize itinzwe kambo pastor zvatangobata. Zvatangobata apa ndezvekuti kana tiri muchiprofita, mukadzi anomirira chechi. Kana ari mukadzi ane hunhu hwakashata neufeve nezvimwe zvakasviba maari, anenge achimirira chechi isiri kuteedzera kana matiro kari kudiwa naMwari. Kana ari mukadziwo akachena, anenge achimirirawo chechi iri kufamba sezvinoda Mwari. Ndobva taona zvakare kuti pana Jezebel ari kunzi muprofitakadzi. Muprofita munhu anosvitsa shoko riri kubva kuna Mwari kuvanhu. Saka kana ari muprofita wekunyebera, anonosvitsa shoko kuvanhu risiri kubva kuna Mwari asi rake iye. Toda kutenda tiri pachidzidzo Jezebel part 2. Regai timbonzwa rwiyo touya toenderera mberi nechidzidzo. Rumbidza Jehova, imi marudzi
Sende Mwari Baba Musiki Wakati wa Mwanakomana Jesu rumbidzai Rumbidzai Jehova Imi marudzi ose Rumbidzai Jehova Rumbidzai Ngatinze soko ra Mwari rine upenyu rinoponesa vanorwadziwa rinutirira rudzira mitoro ino tirembera ngati Zairo zita rake Gati impembe Zikoru Zairo zita rake Gati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze o ndi Mwari vanogona ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze o ndi Mwari vanogona ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze o ndi Mwari vanogona ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze o ndi Mwari vanogona ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze ngati vakudze vakudze o ndi Mwari vanogona. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Jezebel part 2. Pakudzidza profesi yemubhuku razvakazarurwa, bhuku rinonzi The Great Controversy rinogona kukubatsirai kunzwisisa zviri nyore kududzirwa kwechiprofita ichocho. Bhuku iri rinoita sekomendari inopa nhoroondo yechinamato kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvikira paachadzoka. The Great Controversy rinowanikwa zvakare mururimi rweshona rine musoro wekuti hondo huru. Makava page anogona kusiyana, asi tsvagai bhuku iri The Great Controversy. Vanoriwana kupi pastor? Bhuku iri The Great Controversy munogona kuriwana kuma Adventist bookshops, mukatsvaga Adventist Book Center pedyo nekwamunogara, kana kuti vanopinda chechi ye7th Day Adventist area kwamuri mukavabvunza kuti bhuku iri tingariwane sei. Kana muri kure nevanopinda chechi mukatibata panhare dzatinopa pekupedzisira dziya, tinobatsirana nemi ipapo kukuzivisai kuti munawana kupi. Toda kutenda tiri pachidzidzo Jezebel part 2. Jezebel part 2 chimwe chataverenga panzi handifare nemukadzi uya Jezebel anozviita muprofitakadzi, ndobva panzi anodzidzisa varanda vangu kuita upombwe nekudya zvakabayirwa zvifananidzo. Toda kutenderera peupombwe because passage ichiprofita. Saka hauzi upombwe watinotaura mazuva ese uya. Toda kunzwa kuti bhaibheri rinoti upombwe kuita sei. Ezekiel 23 verse 37. Ezekiel 23 pa 37. Nokuti wakafeva, ropa riri pamavoko avo, wakafeva nezvifananidzo zvavo, vakapinzavo vanakomana vavo vavakandiberekera mumoto kuti zvidyiwe nazvo. Saka bhaibheri riri kuti panapa kufeva upombwe. VaIsraeri vanga vakubva mumanamatiro aMwari akataurwa neshoko, vakunonamata ana Bhaari nana Moreki, ndo vainamatwa kuburikidza nekusacrifice vana. Paitwa machild sacrifice tuvana tuchiurayiwa. Saka kubva pakunamata kwechokwadi muchinonamata zvimwe, bhaibheri riri kuti kufeva.
Saka kufeva kwepamweya chifambi chapamweya ichi chifambi chapamweya. Jeremiah chapter 3 verse 6 neverse 9. Okay. Zvino Jehovha wakatizve kwandiri namazuva amambo Josia, wabona here zvakaitwa naIsraeri pakudzokera kwavo shure? Vakakwira pagomo rimwe nerimwe rakakwirira nokupinda pasi pomuti mumwe nomumwe mutema ndokundofevapo. Verse 9. Zvino nokusarangarira kwavo nyika yakasvibiswa nokufeva kwavo, vakafeva namabwe namatanda. Saka kufeva pamweya apa zviri kuramba zvichibuda. Ukazonzwa bhaibheri rekuti vakafeva nemabwe nematanda, riri kureva maidols avaiveza aya ematanda nemabwe. Saka vanhu vari kuskonamata zvifananidzo. Bhaibheri riri kubva rati kufeva. Saka pari kunzi handifare nemukadzi uya Jezebel anozviita muprofitakadzi achidzidzisa varanda vangu kuita upombwe. Bhaibheri riri kuti pastor, ichechi inoita kanamatiro kanosota Mwari, asi ichizviona iriyo chechi iri spokesman waMwari. Pamusoro peizvozvo yokurudzira vanhu chinamato chekushandisa zvifananidzo zvinopesana neshoko raMwari. Pari kubatika. Saka pari kubuda kuti ufeve kunamata nzira kunamata zvimwe zvisiri Mwari. Exactly. Kunamata zvimwe zvisiri Mwari. Chimiro ichocho vatendi vakadaro pamweya bhaibheri rinenge richiti vaita upombwe. Saka Jezebel zvinoita bhaibheri pastor haridi kuti ingova ndima imwe chete inotaura zvaJezebel kwa zvekerekei. Pana zvakazarwa 14 verse 8 chimiro chimwe chete ichocho chekudzidzisana muchishandisa dzidziso isiri yemubhaibheri chinotaurwa pana zvakazarwa 14 verse 8. Zvakazarwa 14 pavhesi ya8. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera achiti rawa Bhabhironi guta guru, rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kweupombwe hwaro. Saka iri kunzi waini yekutsamwa kweupombwe. Upombwe ichechi iri kubva pana Mwari yonamata zvimwe. Saka dzidziso yacho iyoyo painenge yakuita kunge iri kupiwa kuvanhu, ndo iri kufananidzwa sekunge munhu ari kupiwa mukombe wewaini. Ani mazvonaka. Saka pari kunzi Jezebel anodzidzisa varanda vaMwari kuita upombwe. Ichechi iri kudzidzisa vanhu kunamata asi vasinganamate zvakataurwa naMwari. Pabata kapepe upombwe. Ngatichinzwa futi kuti upombwe imwe mhando yechipiri yakada kufanana neyi ndeipi? Ameno ndinzwa. Yekutanga tati kudi? Tati kunamata zvisiri izvo. Right. Yechipiri inobuda pana zvakazarwa 18 verse ya 3. Zvakazarwa 18 verse 3. Verse 3. Yes. Nokuti marudzi ose akawa newaini yokutsamwa kweupombwe hwaro, namadzimambo enyika akaita upombwe naro, navatengesi venyika vakafuma nesimba rokuzvirasha kwaro. Saka vhesi iri vateereri yataura maupombwe mairi. Zvikanzi marudzi enyika akawa, they were fallen, nengari yewaini yeupombwe hwechechi, kureva dzidziso. Ndobva pachinzi futi nemadzimambo enyika akaita upombwe nechechi izhi. Mabataka kuti kune hwedzidziso nehwataurwa kunzi madzimambo enyika aita upombwe. Chiri kuburitswa panapa ndechichi pastor. Mukudzidzwa kwebhaibheri nezvese zvinowanikwamo, Mwari haadi kuti chechi iite mubatanidzwa nestate. Ndokumbira kuti muzondisira neshona yakanaka. Mwari vanoda kuti state nechechi zvirambe zviri separate paine mukaa. Hazvisi kureva kuti vatungamiriri venyika havafaniri kunamata. Handizoba. Asi zviri kutaurwa panapa ndezvekuti chechi haifaniri kushandisa simba rezvematongerwo enyika munyaya dzekunamata. Yes. Sekudaiwo munhu akapfuura pared robot, marobots emurodhi rakatsvuka riri red, opfuura nemota, murayiro wenyika anosungwa kumanikidzwa kuchengeta mitemo yakaiswa.
asi kuchechi haasungwe munhu kana atyora mutemo waMwari. Saka akapfuura red robot haagone kuti kune vanochengetedza mutemo uyu yaitinamati. Aiwa pared robot hapanamatwe kana kuti apfuura red robot haisi nyaya yekunamata, atyora mutemo wenyika. Saka pane mirango yacho yakatotaurwa kana tiri mumirayiro yezvekutongwa kunoitwa dzenyika. Asi kana taakuchechi manje munhu akatyora mutemo waMwari haanzi pawatyorwa shamu kana kuti paakatyorwa kujeri. Aiwa chechi haiendese kujeri. Saka ndo zviri kutaurwa. Saka Jezebel manje anova mukadzi kure achechi. Chechi manje zviri kubuda pairi kunzi akaita upombwe nemadzimambo enyika, kureva kuti ichechi yaakushandisa simba rematongerwo enyika kuti chechi ifambe. Kuti isaine mawedzenyu ndoziva kuti munowanzotsanangura zvakanaka. Munyaya dzekunamata chechi inonoshandisa simba rezvematongerwo enyika kuti zviri kudiwa nechechi zviitwe. Kuti zviitwe ndo chimiro chiri kubuda pari kunzi handifare nemukadzi uya Jezebel anozviidza muprofitakadzi anodzidzisa varanda vaMwari kuti vaite upombwe. Saka chiri kubuda pa ichechi munguva yemadark ages iri kurarama zvisingafadze Mwari asi ichizviona iri iyo inomiririra Mwari panyika pari kubuda peuprofita paya, asi ichishandisa simba rematongerwo enyika kuti zvinodiwa nechechi zvibudirire. Pari kujeka ka toda kuti tichiona stage iyi pastor kuti iro simba rematongerwo enyika paraishandiswa nechechi munguva yemadark ages raizouya kuchechi sei kuti papindurike. Toda kutanga taona kuti pazvakaitika kuna Jezebel chaiye panyama chii chaiitika. Ameno manzwa here mubvunzo wangu kuti toda kunoona isu kuti nyaya iri kunzi naMwari handifare iyi taakuna zvakazarurwa. Toda kunotsvaka kuna Jezebel wacho chaiye kuti chii chakambenge chanyatsoitika pakusanganisa masimba ekutonga zvemunyika nezvekunamata. Pana madzimambo okutanga 21 verse 25 to 26. 1 Kings 21 vhesi ya 25. Asi hakuno munhu wakafanana naAhabhi wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha achikurudzirwa naIzebheri mukadzi wake. Akaita zvakanyangadza kwazvo nokuti wakatevera zvifananidzo netsika dzose dzavaAmori, ivo vakanga vadzingwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri. Saka Ahabhu chaiye aive murume waJezebel chaiye. Bhaibheri riri kuti aitongwa nemukadzi. Aive pacontrol ndiJezebel. Saka chimiro chiri kubuda kuna zvakazarwa munguva yemadark ages chiri kuburitsa kuti hongu ukama hwanga huripo hwekuti chechi iri kushandisa simba rematongerwo enyika. Chakonzera kudaro ndechekuti chechi ndo yaive pamusoro, ndo yaikondrola zvematongerwo enyika, ndo yaitokondrola zvematongerwo enyika. Ndo chimiro chiri kubuda ichocho patiri kudzidza zvenguva yeTiatira. Pane patinoda kuti tingoona kuti mapabata here pastor. Pari kunyorerwa kereke yeTiatira ndo yanzi handifare nemukadzi Jezebel. Ichechi iri kuudzwa. Ichechi iri kuudzwa. Muri kuzviona here kuti Jezebel handiyo chechi yanyorerwa. Jezebel ari kutoudzwa chechi kunzi ngwarirai Jezebel. Chechi iri kuudzwa kunzi chenjererai Jezebel. Zvabatika ka? Asi Jezebel achimiririra kuna chechi futi. Dzokororai kana mapabata ipapo. Zviri kubuda kuti panapa ka pane machechi mairi. Pane one iri kumirirwa naJezebel. Chechi isinganamati zvaMwari. Koita imwe chechi chaiyo iri kutedzerwa zvinodiwa naMwari. Ndo iri kunzi ngwarirai Jezebel. Ndo yanyorerwa. Saka Tiatira anyorerwa tsamba naJesu ichechi. But vari kunzi ngwarirai imwe chechi iri kumiririrwa naJezebel. Saka ngatichiona ipastor tisati tasvika pakumboita break kuti kunzi kudya zvakabayirwa zvifananidzo kuita sei, chikafu chii ndo chekutanga chatoda kuona, then kudya kudii. Matthew 4 verse 4. Matthew 4 verse ya 4. Yes.
Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo waMwari. Saka zviri kunobuda panapa kuti zvekudya, food kana kuti meat, iri kunobuda chiri dzidziso. Kana kuri kudya kwakanaka, idzidziso inobva mushoko raMwari. Kana kuri kudya kwakabayirwa zvifananidzo, idzidziso isiri kubva kuna Mwari. Ko kudya kwacho kudii? Jeremiah 1 vhesi ya 9. Jeremiah 1 vhesi ya 9. Ndaona muda kutaura, munozotaura mapedza kuerenga. Ipapo Jehovha akatambanudza ruoko rwake akabata muromo wangu. Jehovha akati kwandiri, tarira, ndaisa mashoko angu mumuromo mako. Saka kureva kuti zvekudya kana zvakanaka idzidziso yaMwari. Kudyiwa kwazvo kudzidziswa vanhu shoko rakanaka raMwari nekurirarama. Saka ndoda kuti muchipindura kuti kana Jezebheri ari kudzidzisa vanhu kudya zvakabayirwa zvifananidzo, chii chiri kureva? Kureva kuti muchechi muri kuitika zvinhu izvi, asi vanhu vari kudzidziswa zvakarambidzwa naMwari. Exactly. Nechechi vachinzi ndo zviri kudiwa naMwari. Yes, because Jezebheri agara ari kuzviita spokesman waMwari, but achiudza vanhu dzidziso isiri mushoko raMwari. Saka kana isiri kubva mushoko raMwari, dzidziso yaiitwa naJezebheri yaibva kunani? Zvakazarurwa 13 vhesi ya 4. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 4. vhesi ndeya 4. Vakanamata shato nokuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Manzwa kuti kudii? Panapa pari kunzi vakanamata shato. Muchapter 12 shato ndiSatani. Nekuti akanga apa chigaro chake kuchikara. Chatakaona kuti mukudzidza kare kuti chinomiririra chechi munguva yemadhaki ages. Kureva kuti vanhu vakateera chechi, asi zvaidzidziswa zvaiitwa nechechi zviri zvaSatani. Saka muchidimbu vaiteera Satani. Pachidzidzo Jezebheri part 2, vateereri ari kunyorerwa tsamba ari kunzi Tiatira ichechi, but iri kutonzi ngwarirai Jezebheri anova futi chechi yemumadhaki ages. Chii chaiitwa naJezebheri? Aizviti ndiye spokesperson waMwari, asi achishandisa simba rematongerwo enyika. Pamusoro peizvozvo, dzidziso yaiwanikwa muchechi yemadhaki ages idzidziso yaibva kuna Satani. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Tiri pachirongwa the second coming of Christ. Mwari akukomborerei. Takananga kudenga tanunurwa na Jesu muponesi, tichapururuka tiende. Kazirira iwasene pila pengarate, kazirira inasi wasene moya wapesko kutitende, kudenga tesi katiende kumshakudenga enga. Abo vanotenda muna Jehova, bese vachaenda kudenga. Pratenzi asi avo bese vasingatendi, havana nzvimbo muumambo. Kazirira ivasene pela pengarate, kazirira inasi osene moya wapesko kutitende, kudenga tesi ngatiende kumshakudenga enga.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Jezebel part 2. patiri kudzidza Jezebel part 2 tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa. Imwe nzira iri nyore inoita kuti bhuku razvakazarurwa tigone kukasika tarinzwisisa kushandisa bhuku rinonzi The Great Controversy. The Great Controversy ibhuku rinokomenda kubvira time Jesu yaaenda kudenga kusvikira pachaguma nyika inoyi. Rine nhoroondo yacho richitsanangura zvimwe zvezvidzidzo zvatinoita tiri muno mustudio. Tsvagai bhuku iri rinonzi The Great Controversy. Mururimi rweshona rinenge richinzi hondo huru. Makavha ekunze anogona kusiyana, but kana richinzi The Great Controversy ndo bhuku ratiri kutaura, rinobatsira kuti zvikasike zvanzwisisika kune vane hanya nechido chekuverenga. Zvinobva zvanyanya kujeka zvimwe zvezvidzidzo zvatiri kuita panapa. Mufundisi, udzai vateereri kuti bhuku iri vangariwane kupi? Bhuku The Great Controversy munogona kuriwana kumabookshop e-Seventh Day Adventist Church, maAdventist book centers ari padyo nemi. Bvunzai bhuku iri ikoko. Kana kuti mukabvunza vanopinda chechi ye-Seventh Day Adventist vari pedyo nemi, vanokubatsirai kuti mungariwane sei. Kana zvazoitika kuti muri kure kure navo, munogona kutibata panhare dzatinokupai tobatsirana nemi kuti mungariwane sei bhuku iri. The Great Controversy, hondo huru. Dai Mwari akukomborerai titsvage bhuku iroro. Toda kutenda pastor, muchidzidzo chedu Jezebel part 2 tasiya tichiona kuti chechi yeTiatira yanga iri kupiwa yambiro kuti nguva yeMadark Ages the Christian church yaiveko yabuda pachena kuti mukushandisa kwavaita simba rematongerwo enyika vozviita ivo vanotaura pachinzvimbo chaMwari, ndo zvabva zvanongedzera kuti ndiye Jezebel ari kutaura. Bva pabuda futi kuti pakunzi anoita kuti vadye zvakabayirwa zvifananidzo. Idzidziso iri kupiwa kuvanhu asi isingabve kuna Mwari, dziri pfungwa dzaSatani. Saka muchikamu chino ichi toda kungotarisa dzimwe dzidziso dzakauya. Ndandoda kutoti hazvinganake here kuti mubudise pachena kuti dzidziso dzacho dzakasanganikwa nadzo asi ngatorwe nevateereri nhasi kuti idzi dzakanga dzisingabve kuna Mwari. Ndidzipi mienzaniso yacho? Ndichaisa tumadheti pastor nekachirungu pandakutsanangura dzimwe dzidziso kuitira vechidiki. Chandiri kuisira kachirungu kuitira vanoda kugoogla vachitsvaga kuti ndizvo here. Vanoda kunozvitsvaga pamasaiti. Chimwe chakatoitwa nechechi chikauya ichiita kunge dzidziso yeshoko raMwari, kushandiswa kwemusi wekutanga wevhiki uchitorwa sekunge ndo sabata raMwari remubhaibheri remusi wechinomwe wevhiki. Bhaibheri rinodzidzisa kuti sabata raMwari musi wechinomwe wevhiki. Asi muri kuti the Christian church ndo yakaintrodusa kunamatwa, kuchengetwa kwesabata usiri musi wechinomwe wevhiki. Saka pandati ndichaisa kachirungu, ndiri kuedza kureva kuti munhu anogona kuenda pamasaisai ongoti origin of Sunday worship. Zvinobva zvati hachisi chinhu chakavanzika. Toti one. Imwe dzidziso yakauya pastor. Takaona kuti kumashure uko pane pakapinda chihedheni muchechi. But pachakapinda muchechi, the Christian church, chechi yeMadark Ages, nenga rekuti vanga vasashandise bhaibheri. Imwe tsika yavakatora ichibva kuchihedheni ndobva yakudzidziswa vanhu sekunge iri mushoko raMwari. Kunamatwa
kwaBhaari naAshtoreth. zvifananidzo. Saka Bhaari naAshtoreth takadzidza pastor kuti Bhaari chaive chimwari chezuva, Ashtoreth chiri chimwarikadzi chemwedzi, sun and moon. Saka Ashtoreth uyu ndovara rinokurumbira mubhaibheri, Ashtoreth. Asi kune dzimwe nzvimbo ainzi Ishtar. Anga asinganzi Ashtoreth. Ivara rimwe chete. But kuma Anglo-Saxon kunobva mutauro wechirungu weEnglish, Ashtoreth anonzi Easter, vara racho. Saka manamatirwo aita Ashtoreth nemaAnglo-Saxons kureva chimwarikadzi chemwedzi, vaicherechedza mafambiro emwedzi mudenga, munhu chaiwo. Zviya zvekuti mwedzi wagara, mwedzi wahafu munhu. Saka paunenge uchinotanga vane kukoshesa kwavaiita vachiti Mwari wedu honai zvaari kuita. Saka vane mutambo wavaitoita wekucherechedza mafambiro emwedzi mudenga. Saka mafambiro awaita uya vaibva vaona kuti kana mwedzi waapakati vobva vati ngatichiitai mutambo wedu uya. Saka mumwe mutambo wacho waitoitwa ndowakazouya kuchechi waakutumidzwa zita rekuti Easter. Ndikuona muri kuvhunduka, mirai tipedze kutsanangura. Mukacherechedza mutambo weEaster, hauna date riri fixed. Sekuti tinoti munyika yedu tine date ratinoti ndore independence. Musi wa 18 April. 18 April. Arichinje gore negore. But chiri fani pamutambo uyu makamboonera kuti madate awo anochinja gore negore. Mazuva. Patinoti mutambo uya uriko rii gore rinouya, unogona kuona uri muna Machi, womboenda muna April. Ende pamwe pacho uri musi wa 5. Vanhu vakazvicherechedza. Chinokonzera kudaro unodeterminwa nepozisheni yemwedzi mudenga. Vanotogadzira holiday kubvira kwazvakatangira pakunamatwa kwaIshtar une chekuita nekuti mwedzi unenge wapanzvimbo ipi, uri panzvimbo ipi mudenga, vobva vati saka madhete eEaster akwana, achiteedzera kafambiro kari kuita. Saka tsika iyi yakauya nguva yemadhakages ndobva yagashirika. Saka kasi ndikataurika uri kuita uri kuti vanhu vachiriga here, because zvino patinoita kuEaster hapana anombotaura zvemwedzi, vanhu vanongataura zvaJesu, vanhu vochirigera here? Tichapapindura kuti zvinoita ichitaka kuti rufu rwaJesu ka. Zvekucherechedza rufu rwaJesu zvinototaurwa kuti ngazvipembererwe, but tichaona kuti zvinopembererwa sei mubhaibheri. Tisingateere mwedzi. Chandinoda kuti mumboona bedzi ndechekuti mutambo watinawo wakakurumbira ndeunoshandisa kufamba kwemwedzi. Yeti mwedzi chaive chimwarikadzi chevahedheni chainzi Ishtar, panobva vara rekuti Easter. Ndo pandiringoti bedzi muone kuti mutambo uyu wakauya kuti Easter waingoveko kudhara. Jesu asati ako. Jesu asati ako waive mutambo wevahedheni une chekuita nekufamba kwamwarikadzi wavo wemwedzi. Saka nhasi tiri kungotoredzera mazuva acho. Zvakangodaro asi tazviisa pana Jesu. Saka tichazoona kuti pane mhosva here ipapo. Ndo mubvunzo wangu ungade kuzikamwa navateereri. Ipapo tichapapindura. Zvichanojeka kuti pangadaro paine mhosva here kana pasina, but mirai timbocherechedza dzimwe dzidziso dzakauya dzisingatsigirwe nebhaibheri. Iyi nyaya yeEaster yakaadoptwa nechechi mugore ra325 AD. Ndikuitira vanotsvaga pamasaisai. Then imwe tsika yakauya pastor, takumakore ekuma400, infant baptism, kubhabhatidzwa kwetuvana tuchechi. Haizi tsika inowanikwa mubhaibheri, nekuti bhaibheri rinoti kunobhabhatidzwa atanga anzwa vhangeri. But munguva iyi manje Jezebel ari kumirira chechi akaintrodusa kuti vacheche vabhabhatidzwe. Ndirikuda kuti tifambe pamwe chete. Yes pastor. Kuti shoko kana richirayira nyaya yerubhabhatidzo rinoti vanhu ngavaparidzirwe. Anenge anzwa akatenda obhabhatidzwa. Saka Christian Church yakaintrodusa kubhabhatidzwa kwevana vadiki asati anzwa vhangeri racho, asati atendeuka kwaari zvisina zvazvinoreva. Ndo pane dambudziko racho. Ndo pari kunzi Jezebel ari kudzidzisa vanhu kudya zvakabayirwa zvifananidzo, kureva kuti ichechi iri kudzidzisa vanhu doctrine risiri mushoko raMwari.
mapabatakanda pane dzidziso yakauya futi nguva yeMark Ages. Shona ndogona kunetseka nevara racho indonyanya kushandisa chirungu pakuverenga zvinhu zvakadai. Inonzi purgatory. Purgatorium inoneshona kuti inonzi chii. Chechi yakauyisa dzidziso ichiti panofa munhu unotanga wamboenda kunopiswa nemoto, kupisa zvimwe zvitema zvaunge uinazvo. Kana wabvuraudzwa nemoto unochizotakurwa nengirozi wochienda kana kuparadhiso kana kwevatsvene wambosukwa nemoto. Kureva kuti munhu anenge saka gehena achapindika. Munhu anenge aine zvitema zvidiki zvisingaiti kuti aende kugehena. Asi asingafaniri kuenda kudenga akadaro. Asingafaniri kuenda kudenga akadaro. Saka wei yekuti akwane kudenga ngaambonopiswa. Kupisirwa zvitema zviduku izvi. Ozoenda uko. Yeti Bhaibheri takadzidza kuti hakuna gehena rati raakupfuta moto ezvino. Ende chimiro chacho chese chakadaro hachiwanikwe muBhaibheri. Itsika dzaiwiswa nechechi iri kumirwa naJezebel. Maybe patingade kutsanangura ndaona muri kunetseka kwazvo pamati muri kuti here tirege kupemberera mutambo wekufa kwaJesu. Imwe tsika yakachiuya futi, maybe muchaverenga mavhesi, yaive yekuti panoitwa chirayiro chatenzi, chingwa chaishandiswa chiyaichi chaibva chanzi panonamata muprista, mufundisi, chingwa chiya chiri kubva chaita muviri chaiwo waJesu. Kureva kuti kana ndiri kubata zvakanaka, mufundisi amira mberi uko vari pachirayiro, kana anamata ainzi munamato wake unochinja chingwa chobva chaita Jesu. Okay. Saka zvaikonzera kuti mutambo iwoyo pawaiitwa muchechi waiitwa uine kamwe kutoremekedza kuti Jesu apano. Kutoti Jesu apano. Saka toda kunzwa nyaya iyoyo toibatanidza nekuti saka kufa kwaJesu hakuna kukosha here. Ndanzwa muchibvunza ipapo. Saka toda kutangira isusu pastor pana Exodo 12 verse 7 to 8. Ngatitangei uri mutambo wePaseka. Toda kuona wainzi mutambo wePaseka. Exodus 12 verse 7 to 8. Exodus 12 verse ya 7. Zvino ngavatore rimwe ropa raro varise pamagwatidziro maviri egoni napachivivo chokumusoro padzimba pavacharidyira. Vadye nyama yaro usiku ihwohwo yakagochwa pamoto nechingwa chisina kuviriswa. Vaidye nemirivo inovava. Pakaitwa Paseka, vaIsraeri vachibuda kuEgypt, pakaurayiwa gwai ndo raitumidzwa onzi Paseka. Passover. Raidyiwa nechingwa nemirivo inovava. Ndobva vadya huri usiku. Passover zvairei pastor? Passover vakanzi kana mauraya hwai mozora ropa pamusoro nekumativi egoni remo edho mumba mune kudyirwa hwai. Kuti paizouya ngirozi ichiuraya matangwe ikanga yaona ropa pamusiwo yanga isingapindi kunouraya dangwe mumba imomo yaita Passover, yaipfuura. Yaita Passover, yaipfuura. Miriwo inovava nezvese mutambo uyu waingonongedzera kuti maamuri varanda kuEgypt, Mwari akurwirai akudzikinurai, maamuchirarama upenyu hunovava. Saka Passover in summary payaitika uko raive gwai riri kunongedzera kuti nekuda kwegwai rine ropa razorerwa padhoo ngirozi yapfuura yaita Passover. But makwai aya pastor aifanonongedzera Jesu. Pana Matthew 26 verse 26 to 28 verengai munzwe. Mateo 26 pa26. Vakati vodya, Jesu akatora chingwa akachiropafadza akachimedura ndokupa vadzidzi vake achiti kwavari, torai mudye ichi, ndiwo muviri wangu. Akatora mukombe akavonga akavapa achiti, inwai mose pauri, nokuti ichi ropa rangu resungano itsva rakadururirwa vazhinji kuti vakanganwirwe zvivi. Saka pasungano itsva manje yekudhara sungano yaiitwa ratified neropa remakwai. But makwai ese aimirira Jesu. Jesu anga akunofa pamuchinjiko. Ndobva ati hatichaite Paseka, Passover. Taakuita chirayiro chatenzi nei nekuti Passover gwai riyai ndo raakuzadziswa mukufa kwake. Saka akati pamunoita chirayiro chatenzi
munenge muchizviita kutondera kufa kwake. Okay. Ndoda kupindura pamati saka hazvina kukosha here kutondera rufu rwaJesu. Zvakakosha. Zvinotonderwa hau nekupatisipeta pachirayiro chatenzi. Saka ndo zvinozotsanangurwa naPaul kuna vaKorinde. Verengai tinzwe vaKorinde wokutanga chapter 11 ndizvo. 1 vaKorinde 11. Yes. Kubva pavhesi 23 kuenda pa26. Itaura itinzwe. Nekuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupa iwo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa wakatora chingwa, akati avonga akachimedura akati, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiwo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Saka pakuda kutondera kufa kwaJesu nekuparidza kuti Jesu iye achadzoka, mutambo uri mubhaibheri unofana kushandiswa kana munhu aine shungu yekuyeuka kufa kwaJesu, chirayiro chatenzi. Okay, saka mapindura padachibvunza matsanangura kuti Easter mutambo waiitwa nevaHedheni. Even Jesu asati atouya. Ende une nguva dzawo nekugara kwemwedzi. Nguva dzacho hadzisati dzachinjwa. Ndidzo dzimwe chete idzo, ndosaka kusina dheti rimwe chete. Right. Asi vachiezvi neizvi pakazongoiswa kurangarira Jesu. Asi Jesu akati munondirangarira nechirayiro. Yes. Ndo matsanangurira maita. Ndizvozvo. Saka pari kubva pabuda kuti hatigone kuti titi vari kuita mutambo uyu, but chidzidzo chiri kungonoburitsa kuti Jezebel, chechi munguva yeMark Ages, yakatora mitambo yese iyi ndobva yaita sekunge iri kubva mubhaibheri. Idzo dziri tsika dzechiHedheni ndobva dzaunzwa muchechi. Verengai pekupedzisira vaKorinde wokutanga 5:7 mubva maoneka vateereri. Vakorinde wokutanga 5:7. Yes. Bvisai mbiriso yekare kuti muve bundu idzva, sezvamusina kuviriswa, nokuti paseka yedu yakatibayirwa ndiKristu. Aiwa, zviri kujeka vateereri. Todawo kutendai mufundisi nekuburitsa zvimwe zvinhu izvi. Zvinenge zvakati vanzikei, asi Mwari ari kukubatsirai kuenda chero nemumasaisai, chero nei. Aiwa, toda kutenda vateereri. Ngatifambei pamwe chete. Mwari vachitibetsera. Jezebel part 2 yaburitsa zvimwe zvinhu zvazvakandivanzikira chero neniwo. Waita hako kastori nekushandiswa naMwari. Tibatei panhare dzinotevera. Tirambe tichifamba pamwe chete. 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira.